Aiwa, tichida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint chatinoramba tichikuinzirai kwamuri nguva dzose. Nhasi ndiina aposto vandinawo vanonzi ivo aposto Kahari vatoda kuti tinge tiri tinokurukura navo nenyaya yakanaka yavari kutaura. Aposto, makadi zvenyu? Makadi yangu. Aiwa, tinofara. Aiwa, ndinokugamuchirai pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint. Aiwa, tinotenda. All right. Aposto, chekutanga kutoti aposto Kahari zvinotoreva kuti muri mutungamiriri wesvondo yamunotungamirira. Yes. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munotungamirira svondo ipi uye makatanga kutungamirira svondo iyi rini? Okay. Ini ndinotungamirira chechi inonzi Divine Solution. Okay. Kubudiriro 5 ndo kwatiri. All right. Muno muguta reHarare? Yes, kubudiriro. Okay. Takatanga 2017. Yes, na June ndo patakatanga. Kusvika patiri yesu. All right. So manumbers enyu akamira sei? Manamba tisati takura. Okay. Tichiri kutokura ndo zvandingakwanisa kutaura. Okay. Apostle. Yes. Pane nyaya yatakuinzirai pano pazuva ranhasi. Nyaya yeNational Solution. Yes. Ndo nyaya yatanyanyisa kuti tinge tiri tinokudanai kuti tikurukure nekuti zveshuwa nyika yedu ine maareas akawanda ari kuda kuti ange ari anogadziriswa. And we believe kuti the church negovernment zvikabatana ndo zvine solution. Yeah. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti chirongwa ichi cheNational Solution nekereke zvinobatana papi? Okay. Maita basa angu. Regai nditi shoko rinoti tiri munyu wenyika. Ndo zvinotaura shoko. Matthew 5:13 tiri munyu, chechi munyu wenyika. Zvazvinoreva ndezvekuti munyu ukaiswa musauti munogona kutokomblena ango kuti muri wawanda sauti, but salt haionekwe asi ine maresults ekuti ukatesta unozvinzwa kuti muri wawanda sauti. Saka chechi isolution yenyika. Zvinochemedza nyika hazvifani kunge zvichichemedza chechi. Chechi inofana kunge iri answer yenyika. Saka kana nyika yachema inofana kuisa tariro kuchechi. Saka tiri kuuya nechirongwa cheNational Solution as a church kuti tipe masolutions kumatambudziko atiinawo senyika. Chandinotenda angu ndechekuti there is a solution to every problem. Haasi matambudziko anotanga panyika, chinotanga masolution. Mwari haatitendere kutanga kupinda munhamo pasina chinopedza nhamo iyoyo. Ndoda kuti ndikupe muenzaniso uri mushoko raMwari. MuEgypt makamboita nzara, but vasati vapinda munzara mukaverenga Genesis chapter number 41 inotaura ichiti mambo weEgypt Faro akarota hope. Mhou dzakakora nemhou dzakaonda dzichidya dzakakora. Ndokudedzwa Josefa kuti ainterprete hope idzodzo. Josefa mukuinterpreta kwake anokwanisa kubalansisa mhou dzakaonda 7 dzakaonda ne7 dzakakora. Wobva ati zvoni hadzisi mhou idzi, inzara nemaguta. Chiri kunzwisiswa naJosefa paari kuinterpreta achiti mambo kuchatanga 7 years dzemaguta kwozoita 7 years dzenzara. Ari kunzwisisa kuti vanhu havakwanise kupinda munzara vasina kumbopinda mumagutwa. Saka tinotanga nesolution tisati tapinda mudambudziko. Regai ndikupei example iri pachena munyika medu. Munoziva here kuti gore ratawana ngoda kwachiyazwa handiro gore rakauya ngoda yakagara iripo. Okay. But munoziva here kuti takapinda mudrought tine ngoda. Yeti chatakatanga kuona idrought tisati taona ngoda.
Saka kazhinji tinogona kutanga kudiscover maproblems atiinawo tisati tadiscover masolution, but hakuna dambudziko risina solution, risina chinoripedza. Wosaka tiri kuuya nenational solution apo. Alright. Yes. So tiri kuti tinofanira kuva neZimbabwe itsva. Yes. Kureva kuti national solution inofanira kuti wisira mu Zimbabwe. New Zimbabwe. Yes. So Zimbabwe itsva inouya sei, Apostle? According to kwamuri imimi semunhu waMwari. Mavunza chinhu chakanaka ango. Mubvunzo iwowo wamandibvunza ndakatanga ndazvibvunza kuti ndigowana mhinduro yandichakupai. Ndakatanga ndazvibvunza. Okay. Kuti nokuti ndainzwa vanhu vachitaura pamusoro peNew Zimbabwe. Tiri kuda New Zimbabwe, tiri kuda New Zimbabwe. New Zimbabwe is coming. Even my politicians pavanokambena. Ndinovanzwa vachiti New Zimbabwe is coming. Okay. But ndakaita mubvunzo wekuti iri kumbobva kupi New Zimbabwe? Iri kuuya nani? Iri kunzvimbo ipi? Ndava tikaziva kwairi kubva New Zimbabwe, tinowana kwekutarisa kwokuisa mumeso edu. Ichauya rini? Zvinotibatsira kuti tive netime yekuti kana tiri kuchema, but tinova nehope yekuti New Zimbabwe ichauya patime yakati. Nokuti mapisarema anoti kuchema ndeko usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Saka muri kuona here kuti angu ari kuchema, ari kuziva kuti kuchema ndiri kuchema usiku, but mangwanani ndichanyarara, ndava mufaro uchauya mangwanani. Okay. So kana tiri kutaura zveNew Zimbabwe, kana kuti vari kutivimbisa eNew Zimbabwe, vanofana kutiudza kuti iri kuuya rini uye ichibva kupi. Zvoreva kuti mukumirira kwedu tinofana kumirira tine tariro, uye tinofana kuziva kuti iri kuuya nani. Toziva kuti kana ari Moses deliver ari kuuya kuzotidzikinura muEgypt, toziva kuti paari kukura tinenge tine hope nokumurera zvakanaka kuti ngaakasike kukura, ndava ndiye akatakura tariro yedu. Saka tinofana kuziva kuti Zimbabwe itsva iri kubva kupi, kunani. Munhu wani here achauya nayo? Vanhu vazhinji here vachauya nayo? So nhasi ndoda kuti nditore Zimbabwe semwana mucheche ari kuberekwa as a new baby watakatarisira. Ango munoziva here kuti panoberekwa mwana pane process inoitika. Mutumwa achiuya kuna Mary Mandara achiti wakaropafadzwa Mary, uchava nemwana. Mary anovhunza kuti zvichaitika sei, haana kungotenda. Anoti zvichaitika sei ndisina kuziva murume. Ndava ari kuziva kuti panoberekwa mwana panoda kuparticipate kwababa. Ine handina kuziva murume, zvichaitika sei. So kana tiri kutaura eNew Zimbabwe, tiri kuifananidza nemwana mucheche ari kufana kuberekwa. Kune nguva yekusangana kwevaviri kuti vagoburitsa mwana. Mukatoona mwanasikana wenyu angu abata pamuviri, munomubvunza kuti ndepani. Ndava munoziva kuti chamakatakura kuna akakonzera kuti chiite sei, chivepo. Saka pese patinotaura nyaya yeNew Zimbabwe, ngatizive kuti yakafanana nemwana mutsva ari kufana kuberekwa. Anoda amai, anoda baba, anoda hurume. Kuti paberekwe mwana panoda hurume, maspem. Saka challenge yataita ango semaZimbabweans ndeyekuti takatarisira mwana watiri kutarisira kubva kuna amai kumuzimai. Muzimai igovernment. Okay. Ndava nyika inomirira muzimai. Nyika ndimai. Saka government kana kuti utungamiriri unomirira nyika muzimai. Saka government haikwanise kubereka yega pasina murume. Okay. Saka taakuda kuziva kuti murume wacho ndiani uye hurume hwacho ndeupi. Atiri kuti maspem. Saka government mukazi ari kufana kubereka, but kuti abereke anoda murume. Anofana kunge aziva murume. Ango mukaroora mudzimai, pamakaroora mudzimai mogara naye, amuvate naye,
motarisira mwana munenge muri baba benzi. Munyika medu tine dambudziko rekuti kana mudzimai vaviri kana vasina mwana, kazhinji mhosva inopiwa kumudzimai haipiwe kumurume. But now kwaantone matest ekuti munoenda kuna doctor moongororwa moona kuti ane dambudziko ndimai here kana kuti ndibaba, moziva kushanda dambudziko. Ndava mwana haatarisirwe kubva kuna amai chete, anotarisirwa kubva even kuna baba. Mai havakwanise kutakura mwana pasina baba. Ndiri kurevei, government kana kuti utungamiriri haukwanise kuita chinhu pasina murume. Murume macitizens vagare tisu. Patinotaura zveNew Zimbabwe hatifani kutarisira kuvatungamiriri chete, tinofana kuitarisira even kubva kwatiri. New Zimbabwe haisi muballot box zvekuti tikanovhota taakutarisira eNew Zimbabwe. Pane musiyano ango pakati pekuva neNew government neNew Zimbabwe. Tinogona kuva neutungamiriri hutsva toshaya nyika itsva. Alright, saka muri kurevere kuti zvoni ndiri kukunzwisisai kwamuri kubva. Muri kurevere kuti zvoni government mudzimai kurova kuti kunyange pakavhoterwa a new party but macitizens varivo vane dambudziko. Dambudziko reZimbabwe hariperi. Yes, ndo zvandiri kutotaura izvozvo. Dambudziko reZimbabwe, New Zimbabwe haiuye nokuti pauya new government. Okay. Ndava government mudzimai anoda murume. Okay. Kuti avate nemurume osangana nemurume. Kana vasangana nemurume panoda urume. Okay. Ndava mushoko raMwari pane mukomana anonzi Onani ari kubhuku raGenesis. Waivata naamai guru vake but achirasira mbeu pasi. Vanhu vachitarisira mwana ndava havasi kuziva kuti ari kuvata nemudzimai ari kurasira mbeu pasi. Mbeu yandiri kutaura inonzi urume, ma-ideas, ipfungwa dzevanhu. Zvoreva kuti regai ndikuudzei chinhu changu. Mukatora vanhu vane pfungwa dzakakura mukavaisa murenje, vanochinja renje kuva acid. Mukatora vanhu vane pfungwa diki mukavaisa musiti, vanochinja siti kuva renje. Okay. Saka zvese zvaunoona munyika zvinokuudzai zvakaita vagari veimomo. Ndava tikati inyaya yevatungamiriri. Vatungamiriri vanobva kupi? Vatungamiriri vanobva kuvagari. Hakuna vatungamiriri vanohaiwa kuuya kuzotonga nyika havasi maambasada. Vanosarudzwa kubva kuvagari, ndokwavanobva. Vagari havabve kuutungamiriri but utungamiriri unobva kumacitizens. Leadership, rega ndidzokere, leadership haibve kumacitizens. Utungamiriri, sorry, vanhu havabve kuleadership but leadership inobva kuvanhu. Alright, sepaka Adam and Eve. Kuti Adam, Eve akatobva pambabvu. Handisati ndapindura mubvunzo wenyu wekuti dambudziko ripapo ndoda kuti ndizvijeke. Okay. Kuti vanhu ndo varume vanofana kunge vachishanda negovernment yavo. Alright. Ndava kana tiri kuona dambudziko kugovernment, government imira rinokuratidzai zvakaita utungamiriri, imira rinokuratidzai zvakaita vagari. Pese pamunoona utungamiriri unokuratidzai zvakaita vagari. Ndava utungamiriri unobva kuvagari, unobva kumacitizens. Vatungamiriri ava haiwe kuuya kuzotonga nyika, vanobva kuvagari, kumacitizens. Saka nyaya hombe inofana kunotangira kumacitizens kunogadzirisa dambudziko kwatiri isu vagari. Muri kuona here kuti challenge yataita munyika muno mukanzwa pano mapoliticians pavanoadresa vanenge vachitaura matambudziko yeimwe party, imwe party ichitaura, ruling party inenge ichitaura against maopposition party, maopposition party vachitaura against the ruling party. Hakuna anotaura
dambudziko remacitizens hakuna anomira achiblema macitizens. Yeti kunaka kana kuti kuuya kweNew Zimbabwe vagari vanofana kuparticipata. Zvamunoona kuDubai yatingayemure hazvina kuitwa neutungamiriri, zvakaitwa nevagari. Kana mukati aiwa utungamiriri hweDubai kuti Dubai inake, vatungamiriri macitizens eimomo, vagari veimomo. Saka nyaya inotanga kumacitizens. New Zimbabwe haina kutakurwa nevatungamiriri chete, haina kutakurwa nemunhu wani. New Zimbabwe inofana kubva kuvagari. Kana pfungwa dzevagari dzavandudzwa. Ndoda kupedza nevhesi iyi. 2 Kings chapter number 4 verse 40 mukanoverenga. Pane imwe nguva Elisha unosvika pavana vevaprofita. Ndobva pabikwa chikafu. Muriwo waiva mupoto. Ndobva wavava. Vachidya mupureti vakanzwa kuvava kwemuriwo. Vanochema kuna Elisha vachiti mupoto maita rufu munhu waMwari. Kwete mupureti, vakati mupoto maita rufu. Mupoto maita rufu, kwete mupureti. Chikafu chavari kudya chiri mupureti ndo mavanzwa kuti maita rufu, but vari kurefeya kupoto. Vari kuziva kuti ndo kwachabikirwa. Elisha achiuya haana kunodhila nerufu mumapureti avo, akaenda kupoto. Saka leadership yakafanana nechikafu chiri mundiro. Mukaona matambudziko ari kuleadership, ari kuutungamiriri, anokuudzai zvakaita mupoto, anokuudzai zvakaita macitizens, isusu tisu poto. Saka kuuya kweNew Zimbabwe kwatiri kutaura ango haibve kuutungamiriri chete, inobva kumacitizens. Uye macitizens acho vanofana kunge vane hurume. Hurume ndo watati maideas. Timbori nemaideas api zviri mupfungwa dzedu. Aiwa, ndofunga muri kuzvinzwira nyaya iri panapa tichikurukura naApostle Kahari avo vari kutaura kuti zvoni aiwa tiri kuda vari kuuya nemusoro wenyaya unoti national solutions. Nhasi patiri kuti tikurukure timboona kuti zvoni iyo Zimbabwe yachona inovakwa sei, inovandudzwa sei, vane vision yavo yavari kufamba nayo. Aiwa, handei timbononura mvura tizodzoka tichipfuurira mberi.